Kuti musombo unoda kudya woita zvekuti iwewe obva wageza, ukasageza unenge warombe. Woita zvekuti iwewe udye ugute, haumbourayi munhu, vanhu vanenge vada kunyepa. Saka tinoifamba. Mira apo, mira kudzokera apo. Upane muda kunjairira. Handisobhuri musemo. Eh, saka munorora musombo, munoita mari musombo mazuva. Musombo. Eh. Haudhuri. Haudhuri unoita 50 cents. 50 cents. Eh, coin. Coin Coin. tinotokwana tobva tanatsoguta. Dhora munotenga mangani? Munodhakwa zvayo. Piwa 2 kapa dhora because 50 cents yafe yedhora. Eh. Munogara kupi? Ah, tinogara padhuze ipapo. Unonzani? Taura sara, iwe unonzani? Ndonzi Samson. Ndonzi Tawanda. Tawanda. Tawanda na Samson. Iwe unogara kuSamson? Samson wangu. Eh. Tinogara tese patinogara. Kupi munani? Kuzasi. Muna Ombasha. Muna Ombasha indogara na sekondi saka inda sekondi apa apa. Ipapo. Eh, ndozviripo saka hapana mukoma tingatotsvage zvakawanda but andotongozviziva. Musombo haurai hauite Unouraya kana usina kudya. Eh, usina kudya. Totodya kasi inozodiwa futi mvura yakawanda. Ukaita kana 5 liters kusa inofanira kusvika iri muhafu. Tozoti Pakugeza munogeza here? Ah, zvakanyanyisa. Bafu. Because ukasageza kandopanaitaura kuti kuti takasageza ndatozvitaura mashure ukasageza unotoita chironda. Wapedza kugeza rini? Ah, Taura ah, kweyo. Ah. Nezuro wakageza here? Ah, nezuro hatite chibeni zvinofanira Ona zvakakuti. Wobuza kuti hatite chibeni nezuro. Alright, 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 eh. Nani? Eh. Munoita mhuri dzimbo. une mhuri iyo, Kakabata une vana iyo. Ah, Mutare ndonzi baba. vanonzi baba Tino kakatobata Mira uko, dzokera uko. kakatobata Aiwa, zvigubhu Aiwa, ndoda ku mira. Aiwa, mira. katobata zvigubhu kadotochera mvura saka ndinotozvimba Munoenda? hakwedu kumusika kwatinopengera because ndokwatinotsvagira mari tingawane mari Munotsvaga mari muchiita sei? anarodi watipe kana senda Munotsvaga mari muchiita sei? mati mudhara Mari yenyu munotsvaga sei? kujega Chega. Mupusha ngoro. zvechijega jega Kana ubira vanhu. Muri mbavha. Kana ubira vanhu. Kuba kwachona but hapani pamwe pokuti unotoona chinhu chakafa ugotorewo zvako saka zviriko zvinhu zvakadai. Zviriko. Eh, Eh, takaenda. Yes. Timboona. Asati yapera. Saka Eh, toti isusu mani zvatinoita mukoma. Munoona zvinoita vanhu ava. Vanhu hapana anondibatsira. Dai ndichibatsirika ka. Dai ndakabatsirika but ndotongoonawo ndikasabatsirika ka. Ndofa nenzara kana mhuri yangu hairarame. Saka ndoita zvinhu zviripo. Ukufamba nebhora. Une une mhuri, iwe une vana. Mbingu. Aiwa, hatinawo vanhu vari. Une vangani? Aiwa, nechete. Anenge okupomerwa. Iwe ndiwati unonzi Samson. Unonetsa ndewekupomerwa. Ndani Samson? Ko ati anonzi Eh, ndobva ndati kwangu tinotokozviziva. Apa kuseni ka. Kuseni. Kuseni na etokuro kwakadhakwa. Ah, mukoma toita sei? Chimboonwa musombo, chimboonwa musombo wako kuti Zvakaita utono. kukuudzai kuti tisatsvage mari ka. Tikatsvaga mari tiri sober tiwane kana cent. Tofanira kutsvaga mari takadhakwa. Yeah. Kuti zvifambe mushe mushe. Yeah. Eh. Enda urambe. Saka ha ndinotozviziva. Momzi amunazotengerwa magwenya ndizvo. Ah, Mbomira izvozvo mbana. Mbomira izvozvo mini. Mira tipezvo. Hapana muda kunjairira imi. Ndiri munhu mukuru kai. Muda kunjairira musanjairira. Ya, wemusombo wacho torai mukoma ari kutorwa futi. Newe iwe unonzani? Musombo haurai munhu. Unonzani ukufamba nemudonzvo? Rodi. Unogara? Unogara panapa? Eh, ndo baba wepano. Oh. Eh. Tasa wada kutofa ke. Ah, unonzi mumwe. Amusadaro man. Ah, mira musombo. Iri bho awo Ai man. ndobvumidzwa kufamba ndasiyana. Sharp. Momzi